Zvirane basa rese ngache mari panzvimbo. Uyu demo acho uyu. Uyu manye. Jero iwe. Isamsoro. Turika. Granaro. Gakaro mashure ikoko. Kwadzunzwa kwapfava strike strike taura manje tamuna kuwara asi kuwara che asa homu a ndiro yela pinde driver asa a yesa do pinde muka babana bangwa ndiro do ngo pinde muka Kamu mau